masikati akanaka vana vekumusha, masikati akanaka sangano raMwari. Tiri kusangana zvakare mukati meno nguva apo tiri kuenda mberi nekudzidza mukati meshoko raMwari. Regai nditaure nditi ukasimuka ukaenda kune dzimwe nyika dzakafanana nana DRC, nyika dzinenge vana Burundi, nyika dzinenge vana Sudan, nyika dzakaita saidzodzo, pavanoungana poga poga inenge iri nyaya yekuti it's a refugee camp. Havasi kuungana vachinamata Mwari, vari kuungana nekuti pfuti dziri kurira. Saka kurira kwepfuti kunotsanangura kuti munhu anofanira kutiza neupenyu. Saka kutiza neupenyu zvinenge zvichireva izvo kuti uri kumanya uchitiza rufu. Saka vanhu ivavo hapana pavanoungana vachinamata Mwari. Pese pavanounganiwa kunzvimbo idzodzo uchaona kuti iishu yekuti pane refugee camp. Vanhu vari kutiza hondo, vanhu vari kutiza pfuti dziri kuridzwa dzichiridzigwa mazera ose. So regai nditi zvakanaka kuti panguva dzakadai, nguva dzerunyararo, unofanira kutsvaka Mwari. Minamato yaunonamata iko zvino kwakanyarara ndo minamato ichakuchengeta panguva yecrisis, ndo minamato ichava newe munguva dziri kuuya idzi. Saka nemhaka yoyo zvakakosha kuva neattitude yekuteerera shoko raMwari. Zviri right kuti paunonzwa shoko raMwari richitaurwa, iva nekuva nechido chekuteerera vhangeri, nekuti iro Bhaibheri rakanyorwa kamwe chete, harina kuzodzokorora. Uye upenyu hwokuponeswa hungafananidzwa neujaya kana umhandara. Unotamba kamwe chete, hautambi ruviri. Izvo hazviiti, that is impossible. Izvo hazvigoni. Mukati meno nguva yezuva ranhasi tine nyaya yanoda kutenda kuti inyaya yatoita zvakanaka kana chinge taiteerera. Nyaya yakatinakira tose. Apo taakupinda pakupera kwegore ra2022, kune vakawanda vakasangana nezvavakasangana nazvo mukati muupenyu. 2023 is coming, kune vachapinda, kune vasingazopindi. Saka iwewe kana uchinge wawanirwa nyasha dzekupinda muna 2023, rangarira chinhu ichi kuti unofanira kuziva kuti 2023 pane zviriko. 2022 igore rangarire zvaranga rinazvo mukati maro. Saka nyaya yatinayo nhasi inotiyo tariro pakurwadziwa mukati muupenyu. Tariro pakurwadziwa mukati muupenyu. Ngatitangisei nekuvhura bhuku yaGenesis chapter 1. Genesis chapter 1, ndichaverenga panapa pavhesi ya26. Inotiyo Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Saka panapo katarisa toona kuti zvakanga zviri munhu asati atadza, chivi chisati chapinda, munhu wanga akafanana naMwari. Rakanga riri zano raMwari from the beginning kuti munhu ave anofanana naMwari pakuita kwose, pangava pamatauriro, pakuona zvinoonekwa mukati muupenyu, pakudya zvaungagona kunge uchinzi idya, pakurarama nenecha yakakukomberedza semunhu pasina chivi. Unofanira kunge wakapfeka mufananidzo waMwari. Mufananidzo waMwari uri pamunhu, chivi chisati chapinda. Waitsanangura kuti kwakanga kusina kurwadziwa mukati muupenyu. That's why uri kuona kuti Genesis chapter 1 na chapter 2 ukadziverenga zvakanaka hauwani zita rekuti Satani. Hazviiti. Zita rekuti Satani hariwanikwi kuna Genesis chapter 1 na 2, nemhaka yekuti zvinhu zvanga zviri right, zvinhu zvanga zvakanaka. Panga pasina problem yaikonzerwa nechivi. Dambudziko rakanga riripo chete nderekuti munhu akaonekwa kuti hazvisi right kuti agare ari ega asina mubatsiri. Saka ichocho changa chisiri chivi, asi kuti Mwari vakanga vasati vapedza kurongedza zvinhu zvavo panzvimbo. Saka Mwari vakazorongedza zvinhu zvavo panzvimbo
kwakuchitora munhu kumuwarisa hope huru, kwakuchigadzirira munhu mubatsiri akamukwanira. So takuona vachipinda mukati memunda weEden, Adamu naEvha varimo vanosarudza zvavakasarudza vese, murume nemukadzi vakatadza kuteerera Mwari. Mai vakaita zvavakaita, mai ndokukonzerwa vakataurirwa nyaya yekuti munofanira kuti mudye muti uyu wokuziva zvakanaka nezvakaipa, imi pamwe chete nemurume wenyu. Saka Evha tinomuona achiva iye akaita provider kumurume. So pane nyaya inoda kukorektiwa, regai nditaure nana baba nditi provider wemumba vanofanira kuva baba, ndo set up yezano raMwari chivi chisati chapinda. Zvakanaka kuti baba ivai imimi munoprovidira mhuri chikafu chenyu. Kana mai vakazonge vava ivo vakuprovider nemhaka yekuti baba vabva panzvimbo yavo, panotanga kuita maproblems. Saka nyaya yeprovision tichaitaura nerimwe zuva, nhasi toda kutarisa nyaya iyoyi yekuti chii chakakonzerwa nenyaya yekuti mai vakava ivo provider mukati meupenyu. Mai vakatora muti kwakupa chikafu kumurume, vakati muti uyu wakanaka zvikuru, kana tikaudya tinokwanisa kuziva zvakanaka nezvakaipa, tinokwanisa kuinzana nani naMwari, right? Zvaitika izvi tiri kuona vaviri vanodonha, vanotanga kuona kuti hatina kupfeka. So uchaona kuti nyaya yekusapfeka yakatanga pamurayiro wokusateerera murayiro wokuzvipa usingateereri Mwari. Idea yekuti ndakashama handina kupfeka vakaiona pavakateerera Satani. Saka vese vanoteerera Satani achitaura navo nekumuaccommodata mukati meupenyu, it's possible kuti vanhu ivavo vanogona kuzoshama, kushama kuri physical, kushama uchifamba usina hembe, it's possible. Zvinoitika izvozvozvo kumunhu anoteerera Satani, kushama kwekuva exposed kuma spiritual forces of darkness zvinoitika again kana iwewe usingateereri Mwari, kana iwewe uchiteerera Satani uchimutora kumisa panzvimbo yasingafaniri kuva. It's possible unogona kushama, unokwanisa kuva exposed kuzvinhu zvakaita saizvozvo. Saka nyaya yekushama tiri kuona payakatangira, yakatanga naDiabolos. Diabolos ndiye akatanga nenyaya yekushama in the Garden of Eden, ndiye akatanga nenyaya yekushama, right? Nyaya yedu yanhasi toda kutarisa bhuku raRuka chapter 7. Ruka chapter 7 ndichaverenga kubva pavhesi ya18 kusvika vhesi ya23. Toda kutarisa nyaya yemurume anonzi John the Baptist. John the Baptist ndiye umwe wevanhu vaningati ndo vararami vakararama pane rino pasi. Akararama zvakadaro zvokuti akava witness yekuti Kristu ndiani. Akararama zvakadaro zvokuti akagona kuva neprivilege yekusangana namuponesi. Akasangana namuponesi, akasvika palevel yekubhabhatidza muponesi. Akabhabhatidza muponesi, akanzwa inzwi raMwari richitaura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu mumwe chete oga, wandinodisisa nekufara pamusoro pake. Akaita privilege yekuona mweya mutsvene uchisvika pamusoro paJesu Kristu. Saka ukatarisa uchaona kuti upenyu hwaJohn the Baptist powerful testimony pachayo. Munhu wokuti aigona kuti akataura kuti inini ndakakura mumazuva aJesu Kristu, ndakararama mumazuva aJesu Kristu. Saka nekuda kwemhaka iyoyo ngatiitei zvinofanira kuitwa nevanhu vaMwari. Munhu aigona kuti akataura izvozvo vanhu vaigona kumunzwisisa, because he was a witness yeupenyu hwaJesu Kristu. He was a witness yelife yaJesu Kristu, kubva paministry yaJesu Kristu ichitanga kunosvika Jesu Kristu achisvika kune mamwe mastage. John the Baptist akaona akava witness. Saka toda kutarisa kuti nyaya yetariro pakurwadziwa mukati meupenyu tinoiwana malessons api paupenyu hwaJohn the Baptist. Toda kuverenga Ruka chapter 7 vhesi ya18. Bhaibheri rangu rinoti vadzidzi vaJohane vakamuudza izvo zvose. Johane akadana vadzidzi vake vaviri akavatuma kuna She neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here? Kana tichakatarira munhu, right? Ngatimire ipapo. So uri kuona kuti John the Baptist paanobvunza this question kuti ko ndimi uya here watakanga takatarisa, kana zvimwe tichakamirira umwe.
John the Baptist akabvunza this question nemhaka yekuti akanga ava nedoubt. Kutenda kwake kwakanga kwavhiringidzika. Remember, paakabvunza this question, akabvunza mubvunzo uyu ari mujere, maakanga aiswa namambo Herod. Mambo Herod vakasunga John the Baptist vakati no, iwewe unofanira kuti upinde mujere. Nechikonzero chekuti watsiura mambo, akataura namambo akati no, hamungagoni kutora mudzimai womunun'una wenyu, imwe mune mukadzi wenyu, uye iwe mudzimai haugoni kurarama nemurume asiri wako, murume wako aripo, gara kumurume wako. Saka nyaya iyoyo haina kufadza mambo Herod, haina kufadza mudzimai akanga atogwa namambo Herod. Nyaya iyoyo ine vamwe vanhu vayakagumbura vaisina kufadza. Saka vakaona zvakafanira kuti John the Baptist vamutore vamuise mukati mejere, agare imomo aseve sentensi yake kusvika achinosunungugwa kana kuti kusvika achigona kufa. Saka iye ari kubvunza question iyi nemhaka yekuti wakanga ane doubt, akanga ava nedoubt. Kurwadziwa kwaaita ari mukati mejere kwakaita kuti atange kuva nemadhauti kuti uyu ndiye here Jesu Kristu kana kuti zvimwe haasiri iye, takamirira umwe. Lakutaura mukati menongo yamasikati ariko umwe munhu ari kurarama life yake, akarwadziwa nezvakamurwadza, akanetseka nezvakamunetsa, zvokuti akusvika pakudhauta, waakusvika pakugwizimba, hauchanzwisisi zviri kuitika mukati muupenyu. Zvinoitika izvozvo kuti unogona kumbodhauta, zvinokwanisa kuitika mukati meupenyu hwemutendi. Saka zvinoitika nekuti Satani anenge aripo. Unodhauta nekuti unenge warwadziwa. Saka kurwadziwa mukati meupenyu zvinogona kukonzeresa kuti munhu ave nemadhauts. Asi munhu achiva namadhauts, chii zvinofanira kuitika mukati menyaya iyoyo? Ngativerenge vhesi ya20 inoti, zvino varume vachisvika kwaari vakati, Johani mubhabhatidzi wakatitumira kwa